Madira report 2023 chamari 2023 I don't know what you say because this is live live okurama 2022 anditi ine different ne live aucharama mangwana yo tutanga mangwana tichinda kumberi kuimboni patini zvipa 2023 anditi ndituta iwe pamangwana anditi ndine doa nemwe new life because it's new year saka kudini but to say because about the same life in 2022 to say sapanga mdara ndinge kuside wazo anoyesha mdara manje akanyanya zvatwa zvimshonga kai akanyonga hakuno buruno nyengerana zvimshonga maburu akho ya Kristo toita kana amwe yayi